Ini ndiri mukadzi ane 21 years. Ndine mwana ane 3 months old. But problem yandinayo ndeyekuti pakukura kwangu takakura tichigara nadaddy because vanga varambana namama. So daddy vakazofa tikasara tichigara tega nekuti hama dzamama nedzadaddy dzakatiramba. Even panhamo hama dzamama naivo vanga vasipo. So takangosiyiwa pamba tisina kana chinhu because zvinhu zvese zvanga zvatorwa nehama dzadaddy. Ndaiva ndiri form 3 by that time. Tiri 3 mumba medu, ndini first born, saka ndakazoshaya mari yekuti ndinyore form 4, ndikabhadharirwa nema-teachers, ndikanyora, but handina kuzokwanisa kutora ma-results because ndaive ndisina kubhadhara. Ndanyora form 4 ndakazotsvaga basa kuti ndichengete vana vaamai vangu vadiki, but mari yacho yaisakwana. 2020 vapana vangu vakabva vatorwa nehama dzamoms vangu. Hatina kuzomboonana kana communication hapana yakazomboitika. Ndaimboedza kushanya but ndaingonzi havapo. Kuti ndikafona mudiki wacho airatidza kuti asina basa neni, ndikabva ndangosiyawo zvakadaro. Mukomana wandaidanana naye akabva ati anoda kuroora, achibva atsvaga munyai kuti vaende kumba kwedu kunopiwa list. But vanhu vekumba kwedu vakaramba kuti ndiroorwe. Hanzi aroorwe, pamba pavo panozotariswa nani. Saka ndaona kuti varamba, ndakabva ndatizira. Ndatizira kudaro ndakarwara kunge ndichafa. Ndainzi ndaipenga ndichitaura kuti ngaadzoke kumba, but hama dzemurume wangu dzakabatana ndikabetserwa zvikapera. Vachibva vaendesa tsvakirai kuno, zvikanzi list tichakudedzai kana tanyora. Now it's been 2 years risati rauya. Nhumbu yakabva yaramba kubata. Taiti tikafamba ndonzi ndine chinhu mudumbu chinodya mazai angu. Handiite mwana, but ndakabatsirwa. Now ndane mwana, but hama dzangu hadzizvizive kuti ndane mwana. Now problem yapo ndeyekuti ndakaitwa operation because mwana anga akadarikidza madays, angaitira tsvina mudumbu. Saka operation iya inovava mukati. Plus ndiri kubleeda every day. Ndakambomira zve1 week zvikatanga futi. Ndakaenda kukliniki vakati hapana problem, zvese zviri bho. Ndakaenda kuprivate hospital kuti ndinobviswa chifamily planning chandaishandisa. Chakabviswa but no change. Kuchechi vari kungoti hatichazvikwanisa. Mumba murume ari kungorova mamudzu. Ndikamubata anoti ndosema ropa. Handina wekuudza mama handizive kwavari. Daddy vakafa. Please kana paine angandibatsirawo. Plus mwana hamwe mukaka wakaramba kubuda, anomwa formula. Manje daddy vake vari kuti zvinodawo kutengera mwana formula amai vacho vachiitika nawo bonde. Ine handishande necondition yandiri hazviite. Ndiri kuswera ndakangorara ende handisina kana simba. Veduwe ndibatsirewo hama dzangu kuti ndoitawo sei. Kana paine vangakwanisawo kundibatsira kuti ndirapikewo zvandiri kunzwa izvi, at least ndikwanise kuchengeta mwana wangu nekuendawo kubasa kuti ndizvishandire. Uye murume asaramba achindisema. Ndibatsirewo hama dzangu. Ndichateera mucomment section ndichionawo maadvice enyu.